Imagine upenyu wainge watooma vari kuno kuZimbabwe, then they decided kuti zviri nani zvedu tiende kuSouth Africa, but nzira yavakashandisa kuti vaende nayo kuSouth Africa sevanhu vainge vasina mapepa akakwana vakasarudza kuita maborder jumpers. Imagine wewe uri kujamba border uchiti ndiri kuenda kunoita ndinogara upenyu huri nani somewhere, obva wakidnapwa. Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. Pano pamazim Untold Stories. Pano pakurirai nyaya dzakasiyana siyana, kubva kunyaya dzinotyisa, nyaya dziri spiritual, nyaya dzakaitika physical, nyaya dzekuti mukadzinzwa inyaya dzekuti vamwe havakwanisa kudzibelieve kuti ndedzeshuwa here, yet dziri nyaya dzakatoitika zveshuwa, but difference iripo ndekuti pakanga pasina akambodzitaura. So takabva tava neplatform yekuti aiwa uyai mushare nyaya dzenyu, let us share these stories kuvanhu vanzwe kuti zvii zviri kuitika mukati matigere umu. A lot of spiritual stuff are happening, but hapana munhu anokwanisa kuzvitaura nekuti mumwe munhu akazvitaura zvinonzi kunyepa. My name is Slick Nelikwan. Kana iri first time yako usakanga unosiya wa subscribe andika nevese vari kuona video. Imagine guys, unoona video wamana video runosvika kana ku 8,000 na 10,000 views over 4 likes. Gentlemen, mukalaika video yemimi kaandika video redu rinopushwa kuvanhu vakawanda. Saka ndinokurudzirai kuti ndinokumbira kuti mulike video andika mukaona video mulike, ndizvo zvinhu zvichitifambira zvakanaka. Rega ndikusiyei mupinde mustori munyatsonzwa kuti zvakafamba sei, chii chakaitika. Nyaya yangu yakamira yakadai. Gore randakamboenda kuSouth Africa, nchitanga kuenda South Africa, ndakanga neshamwari yangu handi kuSouth Africa. Ndichibva muHarare ndaigara kuruoko, tabva tasimuka neshamwari yangu takwira, asi tisati taenda takaenda kumbonobvunzira kumaprofita. Taenda hedu unobvunzira kumachechi, tabvunzira zvikanzi hako muri kuenda musakwire makombi makwandamu, kwirai bhazi kusvika masvika kwamuri kuenda, nokuti ndaona munzira umu mune miedzo, munogona kufa, munogona kurarama. Isu hatina kuzviteedzera, takabva tati handi tafamba tisuyo takwira. Bhazi redu rakatisvikisa muMessina. Apo inini nevana veshamwari yangu 2 hatina mapasipoti. Shamwari yangu ndo ine pasipoti. Tasvika muMessina taburuka bhazi, patatojambiswa bhodha nevemota dzavo vanozivana nevepabhodha. Tasvika muMessina. Messina muye kwandamu yauya, tikanzi yei pindei mukwandamu 200 rand kusvika kuJoburg. Isusu tikati 200 rand zvikane ini ndafunga mai ndikati tanzi bebe tisakwire kwandamu, ngatikwire mabhazi. Zvikane shamwari yangu iwe tinobatirwa muno Messina nemapurisa chichi, tikadhipotwa tikadzokera kopi kumba. Isusu ngatikwire kwandamu, takwira kwandamu. Kubva kuseni takatanga kutenderedzwa muMessina. Vamwe vaitova mukombo vakatouya vachitorwa nehama dzavo, vachifona hama dzavo. Vanhu vaivai vasingada kuti titesei tiburuka kuti hatabhadhara mari. Kombi kubva kuseni kombi yakazobuda muMessina kwakunoti nzvaa, usiku tichifamba, usiku hwese tichifamba toona vatanga kutipandukira. Apo ndewe kuBulawayo, vanhu mazimbe eBulawayo vanototaura Chishona. Zvikanzi wedzerai mamwe futi 200 ite 400. Tione mapasipoti enyu. Takuita zvezvekuchichidziro. Mumwe wangu ndanga ane pasipoti akatoidhindisa inantsina. Ndikati handinenge takwira chiti hatina mapasipoti, zvikanzi wedzerai mari. Ndawedzera mari dziye 200, tasara mumwe hamusisi nacho. Handiti kuenda kumabasa, sara mumwe hamusisi nacho. Patakasvika kuJoburg kuchiedza. Tasvika kuJoburg kuchiedza,
takatenderedzwa muJoburg munongonzwe. Papaita vamwe vakomana 2. Vakomana ivavo vanga vari kuBack City, vakagadzikwa kuBack City 2, 3, 4 vachibva vanzi havana mapasipoti vakomana ivavo takatovasiya vari mukombi vachirohwa. Saka zvakaitwa ndezvoti shamwari yangu iyi yakada kujamba kombi chezvekutiza, anga akagara padhuze kuti buruka tiende, akabva abatwa akabuditsirwa chisimba achida kurohwa musoro. Apo inini ndiri kutanga kuenda kuSouth Africa, handikuzive munhu anokuzive shamwari yangu. Akabva agadzikwa kuBack City akarohwa. Anhu orohwa zvikanzi amai ava havana basa, havana zvavaita, hanzi iwewe unogona kuzoenda ava mai tichavaburutsa, wedzera mari. Akawedzerwa. Lucky enough ndeyekuti amai ake, baba vake vari kuSouth vakazomuba mini, vakazomutumirawo mari. Inini ndakazotumirawo imwe mari nemwana wanzvadzi yangu aive kuSouth, zvikanzi hamufanira kuita, hamugari musina hama, muri kuenda kopi muno muSouth muri kutoenda kuhama, udze hama dzenyu dzitumire mari, dzitisendere mari. Pasina izvozvo zvichadhisapiya muno muSouth Africa. Ndakatozotumirawo mari nemwana wanzvadzi yangu, bva nditumira mari kuti ndikwanise kubuda mukombi muye. Uye mukadzi uyo bva atumirwa 1,000 kuti akwanise kubuda mukombi, achitonzi kana ukarega kubuda uyu tichamubuditsa aende. Iwewe tiri kuenda newe. Apo wani mwana nachitende wangu, wani mwana anga achitende wake. Apo vana vese 2 vanga vari vake, ndisina mwana. Ndakarwadziwa. Ndakati ndichiburuka mukombi muye, kwanga kwakumazuva rodoka, ndakasechwa, ndikatorerwa mari dzese dzatinadzo. Taakuda kuburuka, ndopatakanzi mune mari dzemakombi kuenda kwamuri kuenda. Tikati hatina. Takapiwa mari yekungobva parengi kuenda kwataienda kuBushbuck. Ndakati ndichiburuka kombi, ndakazviitira kuita weti kuzviitira, kunyatsonzwa kuti zvinezvi ndanga ndaenda ndisisiri munhu asi ndadzoka. Kuzviitira, kunyatsonzwa kuti zvine ndaenda, kuzviitira kuti ndabuda here mujeri kana ndabuda murufu. Ndakanga ndiri murufu, ndabuda, ndakabatikana, ndakarwadziwa. Saka nyaya iyoyo ndoti ndikanzwa nhau ichitaurwa kudai, ndinobva ndanzwa kuti ndofunga zvekare nyaya iyoyo. Saka zvakangooma veduwe, ndomafambiro enyaya yangu yakangoitikawo mukurarama kwangu, pamusoro pekufamba uchienda neimwe nzvimbo usina zvikwanisiro zvakakwana, uchiita zvokuda kuita bhodha jamba kana kuti uchiita zvokuenda usina mapepa akakwana. Zvakangooma, asi ndakazorarama ndikanoshanda. Umwe wangu uye kwakuchindipandukira zvekare taakuSouth Africa. Kwakuchindipandukira zvekare, ndakazoita upenyu hwekubatsirwawo nemaSouth African. Vamwe baba vaita zvokutsvaga mabhodhoro, ndovakazonditsvagirawo basa. Bva ndawana basa kuChimston, bva ndawana basa rekutengesa chikafu chemaNigeria, ndichibika chikafu chemaNigeria. Ndakazogara zvakanaka. Umwe wangu uye akazotanga kusafa, akundikokera gengi kuti hanzvadzi dzake dzindiponde. MuSouth Africa inoyi ndiye akatozonditizisa kuti aiwa, munhu uyu rega timutizise. Bva anditizisa, bva ndaenda unogara kuJimston kuye. Ndagara kuJimston, aiwa, nekushanda kwandaiita muNigeria uye akabva anditora kunoshandira kumba kwake. Iye mushamwari yangu iye kwakuchifonera kuno kumurume wangu kuti ini ndaroorwa, because haana kuziva kuti ndaenda kupi, nokuti aida kuti hanzvadzi yake indiponde kuSouth Africa. Saka ndakaita zvokubva asingazvizivi kuti ndaenda kupi, because yanga anditiza abva pamba pepa apa andishayisisa basa kuti ndisashanda, andivharisira iye akuenda kubasa. Saka ndakabva ndangobva pepa asingazvizivi izvizvi, ngokuita kudhisapiya. Kuno kumurume aizviziva kuno kuZimbabwe kuti ndabva mumakati maari. Iyo bva azofonera murume wangu zvikanzi ndakuda kudzoka kuZimbabwe, ndoda kuti muzonditambirawo kuRoadboard, and then ndosvikira kumba kwenyu.
pamusoro pekuti mukadzi wenyu anenge akatorooriwa asi kuoneka kuti akaenda kupi. Zvakangooma hama, ndomafambiro eupenyu hwangu azvakaita. Rega zvinzi kukurukura hunge wapotswa. Munoionawo sei nyaya iyo? Murimi maizvifambisawo sei? Let me know what you think in the comment section. Kana une nyaya yaunoda kushayawo nemhuri yeZimbabwe, saka unobata pa 0777448050. Izvozvi panhamba idzo zviri kubuda pascreen idzi. And ndiwo panhamba pandinobatika paWhatsApp. Unouya kuWhatsApp wohandisira voice note rako, zvinhu zvichitotifambira zvakanaka. Until next time, ko zvaza.